Zvinonzi Nyamaromo, ndinoshanda kuMbire Rural DC, ndiri game scout. Panapa panonzi pamuyu mutatu. Takabora bhoro iri last year under Jeff program, Jeff 6. Tabora bhoro last year. Panapa tine challenge yemhuka dzinobva from Mozambique dzichiuya muno muZimbabwe. Panga pasina any means of water kana kuti any source of water panapa. Ma contractors akauya, isusu sema scouts takakwanisa kuchera trench iyi about 630 meters kubva pakaborwa zvibhorani kusvika panapa. Semaonera amuri kuita kuzara kudai so, pen iri harina 4 weeks kubva tatanga kufira mvura. Iyi haisi mvura yekunaya kubva kudenga, but imvura yedu yatakabatsirwa neJeff iri kudregwa from the bore ichazofira mupeni. Then patiri panapa pamuyu mutatu tane maspecies akati wandei. Ndinotondera kuti tichifamba maona maspozi eshumba. Ndinotarisa kuti mukaona pesa kupfukudzika kuti inyati idzo dzakatsika-tsika. Pakumwa mhuka dzakati wandei, nyati, shumba, ma-plains game, ma-elephants, tingakanganiwo ma-eland nemasebo, sezvinati ma-plains game. Tinogona kumaisa under plains game. During the hot time, kana penye rakazara saizvozvi, we are saying kuti in terms of conservation, hatitarisiri kunge tichiona mhuka dzedu dzichimigrata kudzokera kuMozambique ndiko kwadzaiwana mvura kubva kuZambezi. Saka iko zvinonzi tinoti takabatsirika zvikuru neJeff nokuti mvura yedu musango tinayo, ende tinodaira kuti by the way kuti takaisa mvura iyi, izvo zvinotarisira kuti matambudziko ye-human and wildlife conflict anofanira kunge achidambuka nechikonzero chokuti panonyanya mukabvunga mupopoto pakati pevanhu nemhuka inyaya yekurwisirana kudya mumaminda, inyaya yemvura. Setup wezvizvi yemabhoza kuda kuti kuimprove the livelihood, the system of our communities. Because vanhu vedu isusu kuno kutine bhirifa kuti campfire inotibatsira muzvizhinji. Tinowana mabasa, tinovaka zvikoro nezvimwewo zvakasiyana-siyanawo saizvozvo. Saka isusuwo kana taane mvura padhuze, kureva kuti matrophies takumakwanisa, matrophies in fact tinenge taanawo, kureva kuti mhuka dzatinomaketa tinenge taanadzo. Hatichaverengere mhuka yapinda 2 days nhasi yadzokera, yapinda 2 days nhasi yadzokera. Asi nokuda kwekuti tinoota system iyi, tinodavira kuti mhuka dzese dzapinda muno muZimbabwe handifunge kuti pane padzichabuda dzichidzokera. Zvinonzi Richard Robert Jojo, ndiri mushandi weFungai Rural District Council, a senior ranger ku Department of Agriculture and Natural Resources. Department inoona nezvekurima nekuchengetedzwa kwezviwanikwa zvese. Saka mukuchengetedzwa kwezviwanikwa tine makonzervensi edu, tino ino yatinoti fundundu, then tine imwe zvakare yatinoti nyaodza and mukwichi. But panapa tiri pafundundu conservancy iri muward 7 Nyamakati. Saka paproject iyoyi tine madhamu, iro rineri dhamu rinova rediki, pane mamwe ari mukati meconservancy to the northern side kubva patiri panapa. Saka aka kadhamu kadiki aka kakavakwa nechinangwa chokuda kuti mhuka dzisave dzinowanika nenguva chete yezhizha, asi kuti dziwanikwe nguva yose nyangwe ichirimo. Mvura mhuka dzinotisa dzoenda kuna Zambezi. Saka patiri kuda kuti mhuka dzirambe dziri kunoku, ndosaka imwe bazi rimwe ratinoshanda naro reUNDP vakati vanotibatsira nokutivakira kadhamu kadiki aka. Saka UNDP yakatibatsira kuvaka dhamu irori, vakatsvaga contractor wacho akavaka
iko zvinezvi tiri kuona kakatova nemvura, kakatozara to the brim, kakato overflowa, nehove tiri kuona dzatovamo mukati. Saka mhuka dzedu tinotarisirwa kuti dzichange dziripo nguva nenguva yose yegore. Tine mhuka dzeshe dzinova hombe big 5 dzose kusara kwechipembere chete nemhuka diki maplains game, kusara kwedzimwe dzatingati marone antelope hatina kunoku, kwedzatoti ndunguza kana nemajamesburg kunoku hatina, but mamwe ese maplains game tinenge tinawo. Iyi yatiri kuti fununu ineyi was derived kubva kucampfire. All in all isusu tinoti tiri kuita campfire projects dzine maprinciples ecampfire anosanganisira kuti zvinhu zvedu zvinomanejwa kubva pagrassroots, kubva pavillage to the ward, then to the district. Saka paward ndo pane wildlife committee yacho inenge ichiona zvinhu zveward. Saka revenue yedu inenge ichibva kuma operators like IAPF, tinoidzorera kupi? Kucommunity. About 75% yemari yatinenge tichiwana inodzoka kupi? Kucommunity. Then community inenge ichitaura kuti iri kuda kuite chii, zvainenge ichida kuitirwa zvacho yobva yaita zvinhu zvayo. It's like munoona zvikoro pakatiri apo maona that whole yese imari iplowback iri kubva kumari dzecampfire. Tine maballs akaborwa, tine zvikoro zvinenge zvichivakwa zvichivandudzwa nguva nenguva, imari dzinenge dzichibva kucampfire. Saka community inotoziva kuti apa tawana mari yakati, but mutsauko wavapo pari zvinezvi ndokuti kare in the campfire principles taiti isusu pafira mhuka ndo panowana benefit, but pari zvinezvi hatisisiri kuvhima, tava nemaconservancy iwayo ari non-consumptive. Nokudaro tinoita urongwa naoperator kuti iye anotipa mari yakati kuti pakupera kwegore, inova mari yaanotipa. So pamari iyo ndiyo yatinobvisa 75% ienda kucommunity.